Ezi yabecheka kona ngela cheli. Akabandi. Yabona manje record. Late. Hayi mkhulu ke kuwe, size 4. Hada kuda ne. Atiye ngati dayo todzoka ndaurekodha musha. Banda kutiza ka recording yo wangomira kutiza copyright. Ndati ngosvika ipa vanoona kana ngatarisa ndione mota idzi. Kana ndikuda uya nechepana. Uzange ngapha. Umye ngabambela, ngabanje banje. Koshi yabathathu kwebanje awumele. Athi phela. Andi ndinathiene nekusero gatendereni. Okay. Wow, mune uba muna. Wajo pari kuseri, bandikuita kuti tifambe nepaseri apo. Dai utozopinda nepo. Hazvina basa. But hanga tifambe nechepana. Chakanda mamwacho. Haukasumudza. Ndikati apa, ndikati.